Maswera sei mhuri yeZimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kekutanga kako kuuya pane ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchinge wakagara wakasubscribe, don't forget to comment and like this video mhuri yeZimbabwe. Nhasi ndakuvigirai mhuri yeZimbabwe nyaya iri kunetsa, nyaya ya Energy Mutodi. Energy Mutodi anova uyo webato reZanu PF mhuri yeZimbabwe. Energy Mutodi ari kunzi aka ridza pfuti mhuri yeZimbabwe parally yevanhu vebato reCCC mhuri yeZimbabwe. Vari kunzi vanhu vakamhanya vachitiza neupenyu hwavo mhuri yeZimbabwe. Saka pane audio yazobuda, Energy Mutodi achitaura ari parally, akakonfirma zveshuwa kuti akaridza pfuti, chembere dzikamhanya dzichitiza parally yeCCC mhuri yeZimbabwe. Inyaya yakanetsa zvisingaite mhuri yeZimbabwe, vamwe vachiti imhosva yakaitwa naEnergy Mutodi yekuridza pfuti, yekuridzira vanhu pfuti mhuri yeZimbabwe. Asi ari kutaura achiti akaita zvinhu izvi mushure mekunge last time vatsigiri veCCC vakatema mota dzeZanu PF. Meno munoiona sei nyaya iyi mhuri yeZimbabwe? Tokunzwisai audio yacho, motiudza kuti munoiona sei nyaya iyi mucomment section mhuri yeZimbabwe. Muchinda ane simba rakawanda akabva kuGoromonzi, hande tinoita musangano wedu ikoko kubaradzanwa. Vakauya vachinyengerana kuti pesva pesva kuuya pabaradzanwa, asi makadziona pfuti dzichirira ipapo, dzakatinhira zvichembere zvikawata pasi, zvihwarahwa zvavanga vatakura zvikarara pasi, zvikati hondo yadzoka vakomana, chitsoka ndibereke. Wakazosvika Chamisa akaona vanhu vashoma shoma vakanga vasarapo, ndivo vakanga vatiramba vakanda matombo kumota dzedu dzichienda kune imwe wadhi kwataiwadhiresa, kuwadhi 8 kwataiadhiresa masabhuku. Saka vakazvionera voga kuti haa, musangano kuno weZanu PF wakasimba zvikuru, and then tikavaona vachidzoka zvakare iko zvino tinopedzerana, umwe anoenda ari mubhokisi, nekuti hatichadi kujairirwa semusangano. Nguva yakwana, taakuti bhora mberi. Tinoda kuonesa vanhu vose nevanga vakarara kuti aiwa, nyika iyi tikaramba takarara inotorwa nemuvengi. Saka hatizoregera nyika yedu ichitorwa nemuvengi, ichidzipa mitemo inovenga rudzi rwedu. Tinoda kuti nyika yedu irambe yakabatwa neZanu PF. Saka nhasi, Comrade Masakadza, taronga musangano uno wemabiko. Tingadai takaita kare, asi kuti takati regai tipedzisire newadhi 2, nekuti kuno ndo base remusangano, ndo kuzasi zasi kwemusangano. Saka kana kukatumira kunoku, tikataura mashoko okupedzisira kuno, anofamba achienda kutosvika kwanyika uko, vanhu vachiziva kuti musangano wedu wagadzirira zvino kuti upinde muofisi. Saka mabiko edu ndeyekubatanidzana, tichiregererana patakakanganisana, tichitsikana mutsoka pataita maprimary elections. Ini ndichava MP wenyu mose, vaindida nevakanga vasingandidi.